right. Kana usina kusimba rowa pasi tiza hazvina kumira mushe kana uri kwauri ikoko tiza futi because panapa panogona kungotaurwa zvimwe zvinhu zvokuti zvinogona kungodonhedza munhu wako uri kufungidzira kuti wanga uchitemba naye uri politician kana pastor kana prophet wako. Ndisati ndasvika pane nyaya yacho mhuri yeZimbabwe ndisati ndaregedzera nekuti nhasi ndauya ndiri muchiki ndakachaja ndakabalanza kuti vanhu munzwisise zvinenge zvichiitika ndichibata nyaya dzese tiri pamasaisai tichiti ndakanonokerwa nekunoisa paya kune vanhu vachada kuregister makambani nekuvhurwa ma-FNB business accounts muSouth Africa vasina mapemit kana mastudy permit. Handiti garai mabata education research ndichaisa maflyers muchange muchiona ipapo. Nezvekare vanenge vachida kuzotenga mota munokwanisa kunge muchitenga mota dzinyowani kukia asi munoona consultant company zvekare inonzi education research. Saka tati kana uchida kuvhura company usina permit muno muSouth Africa, education research is your plug. Vanobatika pane nhamba dzichange dzibuda pascreen papo ende vanokuitira uri kwauri ikoko vari kwavari ikoko. Zvamanje manje regedza tibva tangoti turu tinzwe kuti vakuru vangu vari panapa vari kuti kudii because pari kupisa baba. Tikaita vanhu 10 vakadai soka nyika inonaka in the next 2 days. Institution yanyanya kutipinza mumatambudziko iko zvino ichechi. Because church is one of the institutions inofana kumira nevarombo, inofana kumira nenherera, inofana kumira nema less privileged, inofana kumira nema voiceless. But the church iri kumira nema oppressors. Iyemi vafundisi mbonyatsondiudzai, pamunenge muchiparidza nyaya iri pana vaRoma chapter 13 paya pamunoti munhu wese ngaazviise pasi peutungamiri nekuti utungamiri huripo, munonyatsa kunzverawo here zvamunoita kana muchiparidza dzimwe nyaya dzakaita sana giving? Effort yamunoisa pamunenge muchitsvaga marevelations pamusoro pemamwe matopics ndo effort here yamunoisa pamunenge muchitsvaga marevelations pamusoro penational leadership? Pamunenge muchitsvaga zvekutaura pamusoro penational leadership munotsvaga kubva kuna Mwari here chaiwo chaiwo? Kunzwa uya ari papanoti nekuti takanzi mutungamiriri uripo nekuti hapana vhesi kana 1 inotaura kuti zvinoita kuti nyika ive nemutungamiriri asiri waMwari. Hapana, musati maiona? Aiwa, ndinoda kunzwisisa, hakuna here kana imwe vhesi inonyatsoratidza kuti munhu anogona kutove mambo asi zvisina kubva kuna Mwari? Zvamunoramba makabatirira pakuti vese vakabva kuna Mwari, vese vakabva kuna Mwari, aripo akabva kuna Mwari. Hakuna here imwe vhesi. Sei muchiti kana maakutarisa nyaya yenational leadership munonyebera kakudzungaira kudai so? Ichi kukara here? Chi selfishness negreediness inoita kuti munhu ave blind. Hamuna mumabhuku enyu munongobata yana dhane yokuti ndini ndinogadza madzimambo ndivo vanogadza nekubvisa, but hakuna here vhesi inotaura kuti pane vamwe vakagara vega. Ndimaifanira kunge muchinamatira nyika kuti isunungurwe, ndimaifanira kunge muchimira nevanotambudzika kuti vawane rugare, ndimaifanira kumira nevanochema kuti vanyaradzwe. What have you done? You have chosen the oppressor. Sei muchiti kana maakutarisa nyaya yenational leadership munoratidza kuve blind? Kana mukaenda panyaya yegiving munoratidza kuve sharp. Mukaenda kuna faith munoratidza kuve intelligent. Mukaenda kunational leadership munenge madhao. Chi maprophets vanoti tinoprofita tichiona, sei musingaoni kuti munhu uyu haana kuiswa naMwari? Sei musingaoni? Munoda masainzi akaita sei kuti muzoziva kuti uyu haana kuiswa naMwari? Kana munhu achitungamirira hurumende yekuti haina what it takes to build people's lives, but vane zvese zvinodikanwa pakupwanya upenyu hwevanhu,
tine vanhu vari kufira mumasiweji because council iri kutadza kugadzirisa maguta, but same council in everything zvekunopwanya dzimba dzevanhu. Gore riya muna Seke Road pakashayikwa chingasimudze rori yanga yakatsikirira vanhu, yanga yakatsikirira kombi, pakashayikwa. Zvekupwanyisa dzimba dzevanhu zvese zviriko, asi zvokununura vanhu kana vachinge vapinda munjodzi hakuna kana one. Government yamuri yakasadzona Mwari iyoyo. Yet you prophesy kuti ndimwari vakagadza, yet you preach kuti this is the will of God. Chechi ndeyerudzii. 95% yema-indigenous churches yakatengesa, yakarasa mandate as a church, as a man of God, as an anointed of God. What are your requirements? Kusapota chero vanhu vachitambudzika, kufara chero vanhu vachichema, kugamuchira bribe kuti uregere kutaura panenge paitwa zviri wrong. Ndo zvamakadanirwa? Ndo zvamakadanirwa here? Hurumende yekuti inotoda kubatsirwa kuti vakwanise kunotora vana vari kuSouth Africa. Ivo vashoma ivo vari kunzi vakatorwa, vashoma ivo vacho vari kunzi vakatorwa. Kodai IOM neUNICEF vasina kupindira. But tine vanhu vari muhurumende iyoyo vari kuspenda ma1 million vachipa an individual asingatodi mari iyoyo, asina basi nazvo, chero ukamupa chero ukasamupa ane life yake yakatonaka. But vari kushandisa 1,500,000 vachipa munhu ukuti hana basa nayo, chero kubva zora wakamupa asingatoibata. Tine vanhu vari kuda rubatsiro zvokuti chero ukamupa 1,000 anorara kumasowe achitenda Mwari. Moti ndimwari vakaronga izvozvo. Pana Hosea chapter 8 verse 4 inotonyatsotaura zvakanaka kuti vakagadza madzimambo ndisipo, vakasarudza machinda vandisina kuaprova. Vhesi iyo haitaurwe kuti zvinotoitawo kuti chero Mwari variyo vanogadza utongi nekugadza vakuru, asi zvinoitika kuti imwe nguva umwe anogona kungogadzwa zvisina Mwari mukati. Then kana zvaitika tinofanira kunge tiri vigilant kuti tione kuti haiwa uyu ari mutungamiriri hake asi haana kubva kuna Mwari. Aifanira kunge achitiratidza ndimi kamune spirit of discernment, ndimi kamune understanding, ndimi kamune spiritual wisdom. Ndimi aifanira kunge muchitiudza, but makasarudza kuita sei? Makasarudza kunyarara kuti mupuhwe muchidya muchiguta, kwete nekuti you lack. Munazvo and you have more than enough. Vanhu vacho hamusiri kumira navo iwavo, makachinja upenyu nekuda kwevanhu ivavo. Shoko rinatsotaura kuti vakasarudza madzimambo avo ndisipo. Mwari ari kuti ndanga ndisipo pamakasarudza mambo. Mwari ari kuti ndanga ndisipo pamakasarudza machinda enyu. Handina kuaprova. They have chosen their kings in my absence, and I was not there. I didn't approve their prince. But haritaurwe iroro. Rotaurwa sei? Unovhara mwena unobuda ishwa. Azviite. Musariparidze, musaritaure. Kunyepa kuti hamusati mazviona, makazviona. Kunyepa kuti hamusati masangana nevhesi iyo, makasangana nayo. Pamunomboita research mavhesi, muchiona mavhesi akakura, muchiona mavhesi akasiyana siyana, inotaura kuti stand for the oppressed, hamuna kuiona here.
fight for the hopeless. Amuna kuiona here. Amuna kusangana nayo here. In not be the voice to the voiceless. Amuna kusangana nayo. Amusikuona kuti ndo pari kudiwa kuti munge muchitaura here izvozvi imimi. Nyika yakatarisa kumawere kudai. Ndiani asisi kuona kuti nyika iri kuenda kumawere? Vazhinji vedu hatina zvatokwanisa kuita except prayer. Haukwanisi kuenda mustreet kunoita demonstration. Hausisina voti yako inonzikwa. Hakuna kukoti kwaunoenda ukanzikwa. Changosara kutarisa kuna Mwari. And then kune vanaro simba racho varimo munyika wokuti kana vakadecide kuti nhasi toda kuchinja zvinhu vanochinja. Toda kunamata kuti ivavo vatore the right decision. Zvinhu zvandiri kutaura hazvisi zvokuti zvichaitwa rimwe gore. Toda kuti zviitike nokukurumidza. Toda kuti patorwe a right decision. Toda kuti avo vane simba rekuti vakadecide zvavadecide zvinoitika vadecide. Hazvina basa nekuti nyika yese iri kuti kudii kana kuti iri kuti kudii. Pane yokuti vakadecide zvinobva zvangoitika. Ndo vatoda kuti vadecide ivavo. We are going to pray for them. We are going to pray for them. We are going to pray for them. Everyone, wherever you are. Kana uchitenderane nekuti nyika yako iri kuda shanduko. Let us come together and pray. For pari zvino hapasi kuda kutariswa religion. Kana vanonamata munhu ngaanamate chaanotenda kuti ndo chinomudzikinura. Ngatinamatei. Pano apa pakuda supernatural power. Takatorerwa simba rekuvhota. Takatorerwa simba rejudiciary. Takatorerwa simba remachechi. Takatorerwa simba rematraditional leaders. Pakuda simba risiri repanyika pano. Risiri reupenyu huno. Let us pray and fight our battle as a nation.